Saka ndizvo chaizvo chaizvo ndiwo vega izvi haakuimpresa ndizvo chaizvo chaizvo eka kondizvo zvoga anyway mukomana izvoni matambudziko amunosangana nawo mukati memusic zvakamira sei pamusic iyi tosangana matambudziko akawanda kunyanya epamashows pakufamba ipapa pamotokari dambudziko mainstruments iproblem tozoti zvakare muzoti chero kuti one airplay chaiwo chaiwo unyorwa munewspaper maproblems zvese izvozvo zvamene kuti namukoma mafaro kuti tazoita rombo rakanaka sei kudaro kuti tidhumane nemuripwa muriwo ikoko saka zvinhu zvokuti maproblems akawanda kutaura chokwadi mari tingangoti mari ndiyo the sole problem yakanga yapo ndoziva kuti zvinhu zvese zvinofulowa zvaka mukoma naizvoni imimi manje munoda kutotenda mukoma chitsungu ava nekuti mukoma chitsungu ndaivabvunza nezvemhanzi yenyu ndichino ndine mhanzi yakadai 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 muimbi uyu munomuziva here vakabva vatondiudza kuti aiwa hatitese panonzi pai pasouthly apa tirikugara tese ndikati aiwa magona nekuti ndandichivatsvaga pandakatanga kuita chirongwa ichochi ichi ndakati aiwa imimi hamufanira kushaika saka tinotenda mwari nekubatanidzwa right tipirei tinzo pane chipfukuro chinonzi piracy munochionawo sei piracy matotaura kuti chipfukuto chinhu chinonzi piracy totadza kuzava kuti maresponsible authorities vanotiwo kudii because pane vanhu vanoona nezvemutemo tinogara tichingochema kuti inga munhu anoba mombe vanomusunga wani anoba kana chero mbatya pamutariro vanomusunga wani ko anobawo music sei vasingavasungi ndezvo zvokungoti munhu anongobatwa oendeswa kumasales onzi bhadhira $20 obva adzoka wotanga uchitengesa that same product zvakare kuvamwe tinonzwa kuti akasunga onzi wakapara mhosva in the next 5 years takukupa mumwe mutongo zvakare but kumamusicians asikuita saizvozvo saka chaita chipfukuto mufunge zvinhu tafa nenzara nekuda kwe mukoma naizvoni nyaya yechipfukuto iyi ndakataura namukoma Albert Gats vakataura the same thing mukoma Joseph Garakara vakataura the same thing panyaya yenhingi yepublicity iyo yeairplay yamanga muri kutaura iyaya ndabva ndatega ndibate futi masoko andakabatiswa namukoma Garakara vakati zvakuitika ndezvokuti ange madj anototanzi kana uchida kuti ndikuite interview paradio ita something tofunga unenge achida chioko muhonge kuti vaite nhingirikiniri vaite kuita interview someone but isusu manje isusu tiri vemafaro chete promotions saka zvatinoita manje ndezvekuti isusu tinongoita zvekufara nevanhu and rega ndikuudzei kuti you be all over naika tichakanda kwese kwatinokanda kumasocial network vanhu vazive ndezvedigital sound trackers ndosaka tiripo izvozvo zvinhu
saka makaona mukoma chitsungu achimhanya mhanya tichironga kuti tinge tiri pamwe chete nemi nekuti isusu mafari chete promotions tinoda kutsvaga vaimbi vamwe vasinganyanyopuwa too much airplay ende vamwe kuti vari underrated kuti havatariswe tine patirura kuti tisvike mwari akatitungamirira ende you be part of the program kuri kuti zvazoita ticharamba tichingonamata kuti mwari atiitire zvakanaka mukoma naizvozvo takuda kuti timbodivheta mbichana kumusha ndekupi munobva kupi kumusha imimi ya Nelson Taylor Gomba mwana akaberekerwa pachiweshapo panonzi pamukodzongi muvillage inonzi kwamhasu ndiri mumwe wemhuriyo yekwamhasu yacho zvekuti inotori imwe senemu yangu iyo ndakada kuishandisa hakuna anondisungisa zvisinei mazuva ano ndaakugara kunonzi kwanembire down uko kuna mavaradona range mambo nembire panonzi pachizura sabhuku chimhanda ndokwanda kugara muzva kuti nenyaya yekutsvago pekugara pakati sunungukei ndo kumusha uko mhuri yati kurei ndine vana 4 kana kuti vashanu kana kuti vana pachishona first born yangu ine 20 years anonzi Michael Gomba second born ine 13 years inonzi Mess Gomba ndine third born inonzi Millie Mine Gomba ane 4 years tozoti pana Marilyn Gomba ane 1.5 years muri muno muHarare muri ndinogara naye kunonzi kuStonebridge Park next to Southley Park vanhu vanoziva Southley Park zvakanyanya asi mangobva Southley Park inobata location inobata neSouthley Park inonzi Stonebridge Park ndokwandinogara ikoko Right, tiri kufambira pamberi zvedu kurumisana nenyuchi yegonera akomana imi airtime iri kutopera yabiwa mukomana izvoni pamune makasununguka zvenyu muri free muri popopo zvenyu musimbofunga zvekusota music munosununguka muchiita sei zvenyu inini pandinosununguka chekutanga ndofunga ndakambokudza kuti ndiri Taylor anosona mbatya zvemandiriri Taylor mukuru muZimbabwe saka imwe nguva yangu panguva yekusununguka iye ndiyo nguva yandinodesigner ndiri munhu anokwanisa kutounganidza mapepa pasi ndichikwanisa kudrawa kuti chii chitsva chandingaunze tingangoti mucirculation yedu yedesigning saka zvimwe zvinhu zvandinoita izvozvo ndiri munhu anofarira kuteerera zvirongwa zvakaita sezvovaimbi izvozvi ndinofarira kuteerera bhora zvakanyanya uyezve ndofarira kuteerera maprograms echurch handitarisi hangu kuti chingave chechipi solong pachiparidzwa asi ndichinzwa kuti pakupadziwa nezvajesu kristu ndiri munhu anofarira maprograms akaita saiwawo bhora kana ndiri kumhiri uko ndinowanzoda chaos ndoda chaos chaos men in blue ndinoida kana kwakuZimbabwe kunoku dynamos dynamos zvokuti kana ndine hama dzangu ana chitsungwa totombonetsana zvokuti do ichirohwa caps zvokuti do ndinofara zvokufara zvezvi saka izvozvezvi ndo zvandofarira ndiri munhu asinga kana kumhanzi ndinofarira panorera mhanzi ndinopafarira kuteerera kunyanya ndinenge ndichiteerera handiwanzotamba zvekuti kana ndiri papublic semunhu ndiri public figure handitambe-tambe kana ndiri pavanhu nokuti kutamba kwangu kunobhadharwa kunoda masenzi munozvizivawo zvinoda masenzi mukoma mufaro saka ndozvandiri izvozvo ndinofarira mhanzi kuteerera nokuona kuti vamwe vangu lese pamavhidhios vari kuzviita sei kuti kana ndakubikawo zvangu ndozviwana pandi bora mugedhi chiri mudenga aiwa ndizvozvo kandomafambirazvo nzeve dzemweya kaka tatiri kutaura zvibatane nemhanzi yadzo regaiti nzeka kuti nzeve dzemweya idzi kubva pana nguva yati 41 tanga takumboparidza naika ka soko rinoda kunopinda kune vanhu vane nzeve dzinonzwa zvemweya tipedei tinzwe tibva tatsudzura kamba kacho ya panzeve dzemweya munoziva kana munhu uchiparidza vanhu vanoteerera vakasava nenzeve dzemweya havanzwisise kuti uda kuedza kutaura kuti kudii saka ndosaka maona paya ndakaita mibvunzo yakawanda akupa kana simba rekuti utaure ndiani akupa kuti upone patsaona ndiani ndakabvunza mibvunzo yakawanda saka izvozvo zvinotoda vane nzeve dzemweya kuti vanzwisise kuti munhu ari kubvunza uyo ari kubvunza ari mumweya mutsvene here kana kuti ari kubvunza zvemafaro saka ndaitoda vanhu vane nzeve dzemweya ndopandikazotumidza kasonga ekunzi nzeve dzemweya